pamusoro mama ndauya nenyaya yakamangana naGodfrey Kashambo anobva village yemurove village achimangarira nzvadzi dzake mbiri nevakwasha vacho vanoti Juliet Kashambwa achimangarirazve Mangarai Mavhunga naEsnat Kashambwa naInnocent Chibanda vachipomerwa mhosva yokutengesa ivhu munhaka yavo. Ndiyo nhau yandanayo kudai. Vamwe ichipira kupedzisira ndani. Pana Mangarirai Juliet Esnat Innocent Chibanda, Mangarai Mavhunga, Esnat Kashambwa na Juliet Kashambwa. Tafambi. Pamusoro muriwo Innocent na uyu vari vakuwasha vacho havana kubhadhara mari yedare. Innocent Chibanda ndio no. Nani Mangarai Mavhunga. Ndikumbira musimuke mbhadhara mari yedare. Usati gere nguva please nezvokuita zvakawanda zvokuita. Simukai mbude mbhadhara mari yedare. Ngatifambe, ngatimuke. Chakumbirawo Godfrey Kashambwa simudza ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura mashure. Ini Godfrey Kashambwa ndiri Godfrey Kashambwa ndinopika pamberi pedare ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Tinotendesera ruoko pasi. Ndokumbirawo Juliet naEsnat mosimudza ruoko rwenyu rwerudyi. Tati Juliet Esnat rotaurawo zita ravo. Mese simudzai maoko enyu erudyi. Ini Juliet Kashambwa. Ndini Juliet Kashambwa. Esnat notauro rako. Ndini Esnat Kashambwa. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisai maoko enyu pasi. Ndakumbirawo Godfrey Kashambwa wakagara pasi ziisa dare chasakisa kuti umhangarire Juliet naEsnat nevakwasha vavo wenyu dare kuno nhasi chii izwi rakasimukira makagara zviri pasi. Pamusoro makurukota pamusoro edare ndikumhangarira hanzvadzi dzangu idzi vanoti Esnat Kashambwa naJuliet Kashambwa naInnocent Chibanda naMangarai Mavhunga vanove ndovakuwasha vangu vakapinda mumusha menu vachitengesa musha zvatanga tisina kuwirirana isusu semhuri. Ndo nhau yandauya pamberi penyu changamire. Juliet naEsnat Ngatipe madetails ekutengeswa kwacho kudai. hanzi tipewo zvakatengeswa chii vakatengesa nzvimbo yakaita sei. Vakadambura muyadhi makasiyiwa naBaba naJoshua Kashambwa vano vakaparara ndo mavakatengesa imomo vachitengesera vatorwa asi vanhu vacho havana kutiratidza kuti vakatengesera ndevapi. Takangoona vanhu vacho vakaisa fenzi nemumwe akaisa jurawo ndo mucherechedzo wakatiratidza kuti vakatengesa uyezve vamwe vacho takamboedza kutaura navo akaisa kakebheni kacho akatenga akuda kutondirwisa pafoni zvakazopa kuti tiuye kuno titaure kuti ndo nhau iri kuitika ndo nhau yatauya naye mama. Saka pana pati panyatsovakwa pane kakebheni panyatsovakwa pakafenzwa mumwe wacho akaisa fenzi mumwe wacho akaisa kakebheni. Juliet naEsnat muri kuti chii nezviri kutaura naGodfrey Kashambwa. Tinopokana nazvo. Muri kupokana nazvo kuti hapana kuiswa jeraho hapana kuiswa fenzi hapana kebhini zvavari kutaura zvipo.
aiwa ndiri kupokana nepekuti ina handina kutengesa yati asi zvavataura kuti zviripo ndizvo here pane pakaiswa fenzi hongu paripo nani ina handisi kuziva kuti ndiani akaisa fenzi pakaiswa jirawo paripo asi handisi kuziva kuti ndiani akaisa jirawo Handuna kupaona mini message. kupaona ndakapaona semwana wepamusha Ndakapaona. kubvunza kuti ko ndiani aisa zvivakwa izvi chii. ndakabvunza kuti ndiani aisa zvivakwa Ndokazi ndiani aisa. pakanzi pakatengwa Pakanzi pakatengwa nani? pakatengeswa namai Pakatengeswa namai vari kupi? Namai vei. hongu Iwe Esnat, Zan Mama. Juliet. Taura tinzwi nyaya yataurwa. ndinopokana nazvo zvokuti sakatengesa ndikatengesa Saka chokwadi ndechekuti amai ndo vakatengesa vakatengesa rini panapa? Mbomira nyimbo yese yerupasa. vakatengesa last year Godfrey. Sei uchiti Juliet naEsnat ndo vakatengesa. Ndinotori neumbo hwokuti ndo vaiuya nemabhaya vaionekwa vachiuya nemabhaya vachitengesa. Ini ndikatombovarambidza. Vakatanga kuisa zvikwangwari kuroad zvainyorwa zvemakadhibhokisi zvokunzi lanes for sale. Ini ndikati aiwa pamushapa pasi kutengeswa. Ndikasvika kuenda kunotaura nehanzvadzi dzangu nevarume vacho asi havana kumira vakaramba vachienderera mberi vachitengesa. Vakwashenyu vanogara kupiwa? Mumwe anogara kwaNyamandi, Mumwe wacho mumwe wacho anogara paseri pamurove pamabvunza parwara, ndio panogara vakwashenyu vari vaviri. mumwe anogara pachibanda kwaNyamandi, mumwe wacho anogara pamurove parwara panyasi nemakuva. Imi Innocent na Mangarire. Na uri kutaura kunzi muri kutengesa pamushapate zvaro. Kwete mama. Ini ndigona kutengesa pamushapate zvasimba racho handinowana. Chii chiri kuitika ipapo? Nawe kuti takaroora madzimai ande patakapiwa mhosva yekuti hamuna kurayira madzimai kuti vasapinde mushando. Takati inini handikwanisi kuti ndizorayira madzimai. Mumamba vanopindurwa zvavabvunza. Pindurai zvandabvunza zvokutengeswa kweivhu riri pamushapana zvaraini. Tati kwete isu tsana vakatotifonera vakatombosvika kumusha vachitsura nawe tatai inini handimo muna we. Saka arimo ndiani munha wenyu? Inongoziva kuti musha kupatengeswa nami ndo pasi handinoita. Ko iwe mumwe wacho? Amusore baba. Ini handina chandinoziva pakutengeswa kwesiteni. Unoziva kuti chii? Hapana. Kuti pazvakaitwa ini handinoona. Saka zvato hazvokunyepa here kuti pakafenzwa pane kebhini? Hapana kana chiripo choratidza kuti pakatengeswa? Ini hamukati menyaya handimo. Nhanda kuti urimo ini. Ndati chokwadi ndechekuti kudii panhau yataurwa. Chokwadi chekuti pakatengeswa namai. Ko vakashamba. Wapindawo wakamira sei mumba? Umbo handinawo changamira ndowekuti mukuwasha wangu uyo anonzi Chibanda akatora amai vangu last year. Ndakafungidzirwa kutora kwaakaita amai last year. Ndakafungidzirwa pamwe uyu. Asi handauziva kuti ndo kubva nhau dzekutengeswa kwemusha wedu. Pakazobva amai vangu vachidzoka mumusha. Ndo pakabva patanga kuuya mabhaya achitenga musha wedu. Mabhaya auya achitenga musha wedu. Mukuwasha wangu iye pane imba yakasiyiwa nababa. Akapwanya imba iyoyo. Panga paine imba iyo ndo paakatanga kuda kuvakira ambu yake imba. Ndikatobvunza. Ikoko ndo kwaigara mari. Ndokuitwa zvese zvichibva ikoko vachiuya mumusha medu. Ndombo wandinawo pakutengeswa kwemusha iwoyo. Mune chokwadi kuti panapa pese hapana pakavakwa? Hapana pati pavakwa. Pakangoiswa kakebheni kejurawo nefenzi yakafenzwa. Vakawanda zvakadii vanhu vakatengeserwa? Vaviri. Pane vakatengeserwa varimo muno? Vakatengeserwa varimo here. kwete havamo Asi munovaziva vakatengeserwa vacho?
ina ndikasangana vena ndichavasiya. Vakatengeserwa rini vana? Last year. Ambuya mamakasimudza ruoko. Munotaura nemakagara. Chokwadi ndakatengesa ndega zvisina kuwasha zvisina mwana musikana ndega nepamusoro pokushaya pekugara. Kamba kandakange ndakavakirwa nababa wavo kange kari kadikidiki kemapepa. Ndakangogarawo sekugara pamba ipapo kusvikira ndazozviona kuti murume wangu kufa afa manje. Ndopandakazofunga kuti ndoramba ndiri mukamba kakadai here ini uku ndiri kurwara. Saka ndimi makaenda muchinotsvaga mabhaya vakabva kupi vanhu vakatenga ivhiri? Ndakanyora ndega chipepa ndiri chiri kugona kana kunyora izvo. Ndati vakabva kupi vanhu vanga vazotenga? Handizive kwavakabva vakangouyawo. Vakangouyawo? Vakangouyawo vaonewo chipepa zvandakanyorawo pagedhi. Ndimi makanyora chipepa mukaisa pagedhi? Ndikaisa pagedhi. Zvino ivhu ramakatengesa haritengeswi here? Chokwadi murewa ndezvese zvangu kuti haritengeswi asi nepamusoro pokushaya kurwara kwacho kwandiri kuita nechekudya ndikazviona kuti ndofa here kana izvozvi ndiri kurwara zvokutoti mune vakwasha kana mune vana zvese ndokunobva mari yekurapiswa, ndokunobva pokuvaka imba, ndiko kunobva chokudya ikoko. Chenyu kungovapira dambudziko 2 years and a half tisingaonani kutoonana iye nhasi pano. Godfrey Kachambwa ndiye wandiri kuda. Hanzi namambo abereka atazorerwawo mune vakwasha vaviri nevana. Kana maita matambudziko vanhu vamunopira panokutengesa nhaka. Zviri kwavari muremu. Inini ndakuchemera kwamuri inini kuti ndimi muchaziva chandichadya, ndimi muchaziva chandichafuka. Zveva ava vatorwa ka ava vatorwa ndo vanotozondivigawo musi wokufa. Uyu mutorwa ndikachemere mutorwa ana amai vasoko zvokuti wangu uyu akatadza kuziva ana amwene aiva vari vaira vakatadza kuziva ana amwene vavo. Zvakanaka. Mazvita vamwe vari muno mudanani imi ndimani? Ndini mukoma waGodfrey. Mukoma waavo? Alright, kwavo? Ndiri sekuru nomuzukuru. Sekuru wani? Ndisekuru wangu. Ava ndisekuru wangu. Vamwe zvitaurei nemazita ndinini? Zvaziya kuti ndonzi nemakashamba. Ndinamai guru waGodhi Kashambwa. Ndinamai guru waGodhi Kashamba. Ini ndiri mudzimai waGodhi Kashambwa. Ndiri mukoma waGodhi Kashambwa. Inini ndirasekuru. Uyu ari kutaura mwana weatete mwana weanzazia atatowasekuru. Wekupi? Wanyamani. Wadandiro. Wadandiro. Alright. Tikuwirirana here kuti ivhu rakatengeswa here harifaniri kutengeswa. Zvaita zvakanaka tinana sekuru munomu nemhuri yose. Tikuwirirana here kuti ivhu rakatengeswa here harifaniri kutengeswa here. Tikubvunza hamusitoandaira kukuramba makanyarara kuti zvidiya. Indatanga kubvunzai mese kuti tizivane. Ivhu rakatengeswa here haritengeswe here? Manzwa chikonzero chakaita kuti ivhu ritengeswe?
Tachinzwa chamba. Pari chikonzero nyangwe chikavepo changwe chikakura zvinengei chikonzero hachikonzerese kuti mutemo uchikoro. Mutemo unongoramba uri sezvauri, anenge achikora mutemo anobatwa nemutemo. Tarisai rambuya vari kutaura apa. Ndopatinofanira kutanga kunzwa tsitsi nekurwadziwa ipapo. Kuti zvazotisvitsa ipapo chii? Taita kuti munhu mukuru asvike pakupara mhosva iyo. Nekuti zvichida isusu takakundikana kuitawo zvataitatsirwa kuti tizviite. Shoko rangu rekutanga nderekuti vanhu vese vakatengeserwa ipapo ngavabve ipapo. Ndo shoko rekutanga rinova guru rakasimbisisa pana zvose. Wese akauya achitenga ivhu iroro ngaasimuke abve ipapo. Haana chaanofanira kuvaka, haana chaanofanira kuita ipapo. Ngaabve ipapo nekuti haana mutemo unomutsigira kuti agare ipapo. Haana bepa rinomutendera kuti ange achigara ipapo. Ndochekutanga. Kana aine chichemo chake chezvaakaita zvakwaari kuti azive kuti ndoitei. Nekuti kana munhu wachikora mutemo zvareva kuti uri kuziva kuti uchaitei, uchabatsirika nenzira ipi. Vakatotenga vacho vari kuzviziva kuti ivhu ravakatenga haritengeswe. Saka vaudzei kuti zvanzi namambo, pamakatengeserwa apa hapatengeswe. Ende vakangotora advantage yechembere iyi ndokutsvaga zvikonzero zvainenge yataura kuti ndoda chakati ndoda chakati. Muchembere havakazive kuti ivhu iri rine value yekuti muchembere havangagone kuverenga mutemo kuti mutemo uyu unoti kudii. Nyangwe nhasi uno mupurisa akauya achida kusunga chembere vanoisunga vagoenda nayo kupi. Saka akati iyeye akauya achitenga akabvisa mari yake achipa muchembere uyu ndiye ane mhosva. Muudze kuti hanzi namambo takura tunhu wako udzokere ubve ipapo. Ngavasiye pamba ipapo pakaita zvapakaita. Varidzi vemusha iwayo ndimi muri pano. Ndimi mune kodzero yekuona kuti musha uyu wachengeteka, hapana mumwe mutorwa ari kuuya achivaka. Musha uyu inhaka yenyu imimi, yevana venyu nevazukuru venyu, yatiri kufanira kushingirira kuti tinge ichichengetedzwa. Kuvakira amai ava imba ava nekudya kwavo nekurapwa kwavo ibasa redu zvakare. Kuchema kwavaita panapa zvananga kuti vana sekuru, mati muri sekuru nevavo. Sekuru, ndimanda kupabasa kuti mugare pasi nevazukuru venyu. Muyananise vazukuru venyu naamai vavo. Mayananisa vazukuru venyu naamai vavo, moona kuti vowirirana kuti vachaitei pakuchengetwa kwaamai vavo. Kana paine zvavari kuchema, vanopira kwamuri vazukuru vavo, mogara pasi nevazukuru venyu mogadzisa nhau iyoyo. Asi apa pavakatengesa apa, vese vakatengeserwa ngavabve ipapo. Vanhu ivavo vakatoita itsotsi kuna mbuya. Hatidi vanhu vanobva kunyika dzavacho vachitsotsa ana mbuya vedu vakura zera zvakati kusvika apa hazvina kunaka. Ambuya ava vangatadza kuzwa mutemo, vangatadza kunyatsoverenga, vangatadza kunyatsoita sei, asi vanhu vavanhu vasvino vakasvika vanozwa mutemo. Vazotsotsa ana mbuya. Vanoprotecta nokuchengetedza ana mbuya vedu vasatsotswe. Dai tikuona munhu akabata mudonzva nezera iri akauya kuzotenga pekugara ndopataitanga kunzwa tsitsi kuti zvechokwadi kwangu uri kushayiwa kuti ndodii. But mugara munyatsoongorora pane vanhu vakatenga hapana munhu ane zera iri. Vanhu vakazvisimbira, vanogona kuverenga. Saka kana tichiita zvinhu transaction nemuchembero wakadai hakusi kungotora advantage. Ngatiregere kutora advantage yekukura kunenge kwaita vabereki vedu sezvizvo. Nekuti havanonoke kugamuchira zvandenge ndavaudza. Zvizhinji vanongoti ndazvinzwa mwanangu, ndazvinzwa mwanangu. Havana chavachakwanisa kupindura. Tobva tatora advantage, tobva tavaverengera mari, tobva tavapa. Izvozvo vanozva kuti vapiwa mari yakakwana ndiani? Vakasaina bepa rakaita sendiani? Vakatsotswa. Vakomana vaviri avo ndikumbira musimuke bude panze. Maita zvenyu. Asi renyu basa marinzwa reukwasha. Musha mana tezvara. Musha. Amera mapamusoro ndakubvunza muswakusa ndovasungwa nemhuri kuuya naye. Mashoko ataurwa nehanzvadzi yenyu vatete venyu
Manzwa. Makambogara pasi nevazukuru venyaya nenyaya yataurwa nehanzva dzenyu. Muzukuru wenyu Mufakosi gadzirisai musha uyu zvinhu zvichiri padhuze vachiripo. Amai vawadzane vana vawadzane naamai vavo. Shoko rataurwa namai ava achiti Godfrey ndiye ari kuda marinzwa shoko rataurwa iri. Shoko iroro ngarigadziriswe nekukasika iroro iri. Iwewe Mufakosi, iwewe ndiwe unotaura naatete vako. Nyaya yogadziriswa vachiripo, gadzirisai nyaya iyoyo. Magadzirisa nyaya iyoyo, izvi zvevhu ndatopedza izvi. Zvevhu kana chapaine chakunetsai, mambo variko. Chinyorwa chamuchatora pano, imwe kopi yacho ngaiende kuna Sabhuku Murove. Murove musikanzwa yawandisa. Yawandisa. Ipapa ndine dzimba dzinodarika 50 dziri kuvakwa mumusha maMurove dzandakamisa. Dzandakatenderera nditi apa ngapamire kuvakwa dzese. Ndiri kutoronga izvozvi ndiri kuronga chero zuva uchangonzwa ndakudedzera kuti ndira kuona mhuri yese yemusha maMurove paruware. Nenyaya yevanhu vari kutengeserwa vari kuvaka zvikunze kwemutemo. Vamwe vacho vari kuvaka mumagadheni mekungoti kungofukura kudai pakutobuda mvura. Pane makuva evana vacheche chaipo pakavakwa. Takambouya musuno tichiedza kutsvaga kuti tiwane nzvimbo yekuti muwane makuva mumusha. Pataitotsvaga pacho chaipo tichingobva pakasara pavakwa futi. Saka matambudziko ari maMurove akawanda ane chekuita nevhu. Saka ndine zvandiri kuita mumusha menyu izvozvi. Mukati menguva shoma muchanzwa ndakudanira kuti tinge tichisangana tichikurukura nezvazvo. Asi pari zvino hapana pari kuvakwa nemwana asiri wemumusha menyu. Ngatibatanei varidzi vemusha vakakuriramo. Tirambe kuparadzirwa nhaka, tirambe kuparadzirwa musha nevanhu vari kuuya vachitiisa shuga parurimi, vachinyepedzera kunge vane rudo chaizvo. Tikagara paruware chaipo apa, ndikati vagari vemaMurove munomu, simudzai maoko, ndinoona 2 out of 10. 8 havasi vemaMurove. Saka zvinotiudza kuti chii? Zvinotiudza muchidimbu kuti tiri kukurirwa simba nevanhu vari kuuya kuzotenga ivhu mumusha medu. Hakusi kutorerwa musha hero. Saka ngatirambei kutorerwa musha wedu, ngatiitei chirwirango chekubvisa chinhu chakaipa mumusha medu. Semimwe misha iriko Washumba uko, hapana kana imba kana 1 yakatengesa, kana mumwe chete zvake. Vane chisungo chekuti tikangoona chete pari kutanga kuuya kuzovakwa nemumwe munhu asiri wemuno tinonoputsa. Kana vaenda kunoputsa akauya aputsa akasungwa, vanoita chirwa ngatibhadhare nemari. Ma2020 vachienda kunobhadhara munhu faini. Avototi tiri kubhadhara faini asi uya haapagari nekuti haasi womumusha medu, nekuti handivabatana. Ende mumusha imomo hamuite mbavha, mumusha imomo hamuite matambudziko nekuti vari kungogarisana vanozivana varidzi vemusha imomo vakakurira imomo. Kuno kutakurirwa nekuregerera kuti musha uparare sezvo zvatasvikapo. Zvaita zvakanaka kuti tichitombone patiri kunongedzera. Vamwe havasisina pekunongedzera pacho. Madifferences enyu ari pakati penyu apa anoita kuti mutorwa apinde pakati penyu akakutorerai musha. Ndosaka ndati imimi Mufakosi, imimi chekutanga garai pasi nevazukuru venyu vese, vazukuru venyu nevaroora zukuru venyu, mukurukure matambudziko ekuchema kwaita muchembera. Matambudziko iwayo agadziriswe. Kana paine kuripwa kuchaitwa nevazukuru venyu vachiri pamuchembero womuripa. Kana paine kuchengetwa kuda kuitwa pamuchembero mowirirana kuti muchembero achachengeteka sei. Mapanzwa handisi kuda kuramba ndichinzwa izwi ramuchembera, nekuti izwi ramuchembera ndikaramba ndichirinzwaka riri kutowedzera kushingirira kugadzirisa kwatiri kuita. Ende uyezve tinge tichiwedzeredza kurwadziwa kwavo. Ndambofunga kuti ndovati vabude panze pachi zvandirambira zvakare, ndosaka ndazoti vakwasha vabude. Ndisiyei mimi vazukuru nevaridzi venyaya mukurukure muri mega, nekuti vakwashawo vauya vakauya imi mukasiya varume venyu vachipindiridza mumusha menyu mamakaroorwa, mune muchikanganisa. Nekuti musi wazvichanoshata kumusha kwenyu mimika, ava ndo vamunoda kuti vagadzirisa nyaya dzenyanzva dzenyu. Saka munenge matoshatisa kare kwamuri kufanira kugadzirirwa nyaya.
Saka gadzirisa ukama hwemukwasha naTezvara humanejei zvakangwara. Muchiziva kuti kana zvazoshata uku kukaita dambudziko kumba kwenyu nevana venyu kuna nasekuru ndokwamunogadzirisirwa. Ambuya, Baba. ndanzwa zvamataura, ndanzwa zvichemo zvenyu, regai nitume mufakose vagadzirise nyaya dzesa. Yangu zvangu ndazvinzwa izvozvo baba. Ikoko ivava vacho vakamhangara ivava vakatengesa. Vakamhangara ivava. Alright, right. Tazvinzwa mbuya, regai tipe mukana tigadzirise. Titsvage pakakanganiswa tiedze kupagadzirisa. Ishe pakatengesa. Umwe akatengesa dhundu rese kuti mukaenda pamunda apa. Munoona dzimba dziri mutandanda. Muri kuzvinzwa? Kuenda apa. Kuna iye muwachaadza akatengesa kudhuze nekugomo. Ndakatadza here nishe ndichizvitsvagirawo mari yokudya nokuzvivakira musha wangu. Ndakazvivakira imba yangu zvichokwadi nemari yokutengesa iyoyo. Ndakazvivakira imwe mari yega ndikatonorapiswa inini nemari iyoyo. Zvino vakomana vaviri ava pakaita Godfrey. Tichasangana kudenga pano pasi panapa pano ndinogaramba maro ndakapinda inyoro kudenga chete uchibva ndanorarama. Uchita kutaura kupfupi nyaya dzitaura Mapanzwa akavazikura. Pane nyaya yeda kugadziriswa svina. Zvaitomboda kunyarara mukasiya mukangotarisa kuti amai nevana vavo motarisa mogumbata ka. Hapana zvamunoemaita. Unekuvakirwa imba nechechi inini ichibhadhara chechi. Imbozosai pfungwa dzenyu ngadzidzoke panzvimbo. Titange kukurukura nyaya sezvairi tigadzise matambudziko. Hazvina kunaka kuti tisangane nezvinhu zvakadai. Kuti mangwana zvinotinetsa. ndafungidzwa kuti achataurawo kuti mira kana yemusoro. Ndafungidzwa kuti achataura chichemo kuna mama kuti yoku ndakatengesa hazvitenderwi. Zvino ndakavakisawo musha wandakutogara. Mari ndeiwana kupi kuzodzorera vana. Ndeiwakandanga ndanga chachemo kumusoro. Kushata kwakaita mutemoka. Mamba vakwanise kutyora mutemo vachititenderai zvinhu zviri kunze kwemutemo. Nekuti kana munhu iyeye asina pemiti kana bepa rehurumende kana regoromonzi rinomutendera kugara ipapo, ini samambo nerurimi rwangu handikwanise kumutendera.
nekuti munhu anofanira kuziva nzira dzinoteerwa kuti ugare ivhu reparuzevha kuti ndedzipi. Kana usina kuteera nzira idzodzoka wakatyora mutemo. Nyangwe mari yacho yawakatenga ikanyura usawaniwa unochema naye. Kana iye achida unoklema mari kutemberei zvakwaari kuti anoiklema chirudzi. Ende mama vakavaka asi iye wachanya kwakauya achiti mari yangu yakavaka haana mvume yekupa zembere. Haana mvume yekupa zembere. Chaangatongoklema mari yake yaakaita musikanzwa wokutenga panhu pasingatengeswi. Kozi hatingamboti muchembera wakaenda kunoadvertisa paFacebook kuti ndiri kutengesa ivo. Hakuna. Ivo vacho chakavapa vakatadza nei kutanga vatsvagurudza kuti regai ndiboonawo vanakomana vepamusha pano kana vemumusha. Kana kuti ndizive ivhu rekuruzevha rinozivikanwa kuti rina mambo rina sabwe. Akambovatsvaga vanivavo. Ikoko kushayiwa hanya kwaakaita ikoko ndiko kunonyungudza mari yake ikoko. Handisikuti kuti mari yake inyure, but iye wacho akatadza kuita tsvagurudzo dzakakwana kuti azive kuti zvandiri kuita izvi zviri pamutemo here izvi. Kana kuti chinezoita kuti ndigamuchirwe panapa chii. Panyaya pakatengeswa haipapa hatichinje ipapo. Vanhu ivavo ngavabve ipapo. Nyaya iyi ndo yauya mudare, asi iyo yezvakakonzeresa ndo yandiri kupa imimi vazukuru vatete ava kuti muchisimuka pano garai pasi nevazukuru venyu mukurukurirane chokwadi chiripo, mukurukurirana tete venyu muedze kuyananisa mhuri nguva ichiripo. Ende imimi izochengetedza igugu kubva kune vanhu vachoniwa vakavatsotsa munda. Handiti zazosiya gugu vachishungurudzwa. Ishuwa ndonoita madhiri nagogo ava pasina kana witness mwana wavo kana ukama iri tu nagogo zera iyi chitsotsika chiri pachena chipi ichocho. Saka mese semhuri izochengetedza igugu. Vanakashambwa Godfrey nyaya mainzwa nyaya iyi ambuya ndimadzimai vacho uone kuti nyaya iyi yagadziriswa. Mukaona vachidhonza makumbo ava vapushei nekuti zvatiri kutaura munomu zvinonetsa vana vamakabereka imimi. Uyu anoti pangu ndapedza anonyarara ogumbata, asi venyu vana vamakabereka ndo vanopiwa jambo atisina basa muupenyu. Chendurai vana venyu vagorarama upenyu hwavo hwavanokodzera kurarama, varege kusangana nematambudziko echigumbu chiri pakati chiri kuna mbuya wavo. Saka itai kuti pagadziswe auyu ari padhuze penyu munetsei kusvikira aita zvese zvaanenge anzi aita. Ava ngavasununguke kutaura zvavanoda, kana vazvitaura zvizadzikisei. Tiri vanhu tinokanganisa but tinokurukurirana kusvikira tayanana. Nditenderewo gumira pano. Juliet Esnats. Asi hanzvadzi yako inonzi Esnat yanga yapo. Last year muna December ndaitengera mai mugrosa every month ndichivapa ndikavakira imba ivo amai ndakavakira imba. Amai havasi vakatengesa musha, akatengesa musha Esnat naJuliet ndo vane mabiowas. Saka amai manje vari kuuya kuzoprotecta vana ava nekuti mabiowa izvo vakazvinzwa kuti varambidzwa kuvaka vari kunorwisa hanzvadzi dzangu mbiri. Munoona nyaya yacho kwayatenderedzwa kwayaenda, nyaya kwayatenderedzwa kwayaenda kunoshungurudza vana venyu, because amai vapindira munyaya vapindira pakati ndobva vadzirira vana vavo vasikana vakuchinongedza iwewe Godfrey. Ende kunongedzerwa kwako iwe hazviperere pauri, zvinoenda kuvana vavo. Saka inini approach yandiri kuona apa haichatomboda kuti tiite approach yekuda kuti tirwisane nevasikana, nekuti vasikana ava kuvarwisa nyaya inongodzokera kuna amai. Isusu tinotori nechichemo chokuda kutoenda ava ndana sekuru wakaberekwa amai vavo amwene vedu ndoyekwaKazingizi pakutsa. Saka dzinova hanzvadzi dzava dzina kubeburwa muno nokuti havana kuziviswa nenyaya iyi pamusana pekuti vaiti isusu hatisi kubvumirwa ivhu kuti ritese ritengeswe. Saka muona vasina kuita sei.
vasina kuuya isusu tiri kufambidzana navo panhau iyi vari kutorambo kuti vasatengese chiibvu nekuti hatina kutangira panapa nenyaya iyi takatangira kwamurapi vakati sisi kwachina mori hatichaenda nekuti ava vasikana vaira vari kuzvuzvurudza hanzvadzi yani yeikuvaisa pamberi ivo varivo vakatengesa saka ivo vandori nemhosvo vasikana kuna nasekuru kuti vari kuzvuva amai nekuti vakura chirei saka ikuona sekuru takatomirwa kuti tiende kuti nevasikana vapi vane vanasekuru vadzokererei kumashure panhu pakadai vanasekuru varoda kuti sisi tizouya kumusha semhuri kwakazingisa ava ndiri kwadandiri vada kuti tizouya kwakazingisa tiri semhuri futi yaigadziriswa ikoko munyin'ina waamai anomunyin'ina waamai wagera asikuirana kuti nezvekuitwa naamai nevasikana vari kuuya kumba kwavo izvezvi zvakapisa hembe dzandakatenga inini iye musikana munoona akapisa hembe dzandakatenga inini akarasa grosari rangaitengera amai every month rikanhova sindakamaendisa kuchikoro Juliet ndakamaendisa kuchikoro ndidedzere ana esinati vari padzizira unotaura kuti ini ndotengera amai grosari shoma takatomboitongwa kwamurapi nyeyo achiti ini ndotopa amai zvishoma asi vangu amai kundibereka kuti zvakwandomatengera zvakawanda vakanzi munhu zvoona sei kuti muroora anopa amai zvishoma imi muchengetewochi amai akadzora grosari esu akatisa kwababa mukuru ari panzara akatidzora kunorisa iko kuti imi muchirege kuchengeta amai inini ndindakuchita take over nemurume wangu ndobva atora amai kurusarekeswa kwababa mukuru nyama ikatoora ini ndandatenga inini saka tizoti amai vada kuchengeta uchirutswai ivo vasikana yava vanhu vakaitisa zveshe izvozvo yanyenye kutenderedza amai vangu vandowira navo changambiri kutaura ichokwadi asi zvazviri kuita ndezvokuti vasikana vakangopinda pamberi chete vabva vandibloka zvese naamai vangu hatina problem ipapa hatina problem uchazoita kuti vadeedzere zita rekuti Godfrey Chiya vane vanhu vari kuvafidha sechemberi vane vanhu vari kuvafidha zvisiri saka inini ndindaitomhangarira kuenda kwamurapi hasi ndakamhangarira kuenda kumasabhuku hasi ndakamhangarira ndovaindimhangarira mazuva munin'ina waamai chai ndiye akanokanzurisa matoketsi esewai munin'ina waamai navo mazuva izvezvi zvindatofuna kuti munin'ina waamai auye toenda kwagutsa mangwana tonogadzisana nyau idzi ndiri hanzvadzi yako pamwe chete naesinati na tiri vatatu chokwadi chiri kuitika ndechipa pamusoro yemakurukota chokwadi chiri kuitika ndechekuti ndambosimudza ruoko zvamumamba munondiona ndanda kutsanangura kuti amai ava kuma88 something years patakagara naamai pese apa takagara zvakanaka zvokuti kubva kufa kwakaita baba nokuti isusu tiri vana vekuimba huru ava vana vekuimba dii saka amai pavakazotorwa nemukwasho wavachinogara kwachibanda kumamba ndopakauya amai avachinja chiro nemagariro avo chaiwo vakuskovhara magedhi vakubva vatengesa imba vapedza gore vari kupi vari kwachibanda pesa apa pa17 years baba vafa hatina kuona problem ukama hwenyu wanga hwakanakisa tichitobika tichitodya pamwe chete naamai vedu tichitovabikira uyo asipo ari kwanyamandi uyo asipo ari kuruwaro asi taitobika tichitobikira amai vedu akatengesa mastenzi aendiana tikongo akatengesa stendi hapana masignature ense mawitness handina signature yangu ipa hapana masignature ipa so imi pakatengeswa mastenzi amayoto tandomba kwangu makazoza sei patengeswa vakatishedza ndobva madii ndobva ndasvika pa ndiri ndizvo last year muna March vamwe makavaudza kuti ndozvaitika indakuti sezvinhu zvaitwa naamai handina ndakamboudza ndanguti sezvinhu zvaitwa naamai handina chandogonoraudza changu wakati kudii nazvo ina hapana chandakataura wakaudinza munhu wacho akatenga ivepo anga asipo ndakatozogopiwa iri mari anga asipo akapiwa mari ndiani ndini iri mari yei ndamupana ingori mari zvinzi namvuko ndatengesa stendi ndakatanga kupiwa iringe iri 800 around 1000 ndiyo ndakapiwa ndatengesa stendi ndakuvaka musha wangu ndobva vasara nemari yako but kuri handiwo uzoda unobereka wega omo kuti vamwe vakavaudza here handinowa ndakaudza handinowa ndakaudza
hauna waudza saka kuna zvidini aiwa najuliet angari asi pazuva rekutanga masikana vaviri ndimi kutanga maproblems esarapa semi pekutanga madhodha handina chandoziva nezvani nezvestage asapa makuti kopekutanga madhubva mangotaura kuti ina amai vakambondidenza vakatondiratidza mari pekutanga mamata handina kana aiwa ini zvokutengeswa kwestage zvechokwadi pamberi pamwari handina chandinoziva kutotengesa mari wakatambira ive yeigo pamberi pamwari wapiwa uchitambira mari ndakazopiwa nagogo mari mambo uchitambira mari yei vachiti ndaiwana kupi wakatambira mari yacho wakadi kuudza vamwe kuti veduwe zvakuitwa namama kunoko hazviite wemuoni wakavaudza here vamwe pamusoro yemama iyeni wacho ndakatenge ndiripo pamusha ndogara pamusha aitouya uyu nemunin'ina ndichoona achifamba zvangu rimwe zuva ndikatomumudedza ndikati munin'ina uya pano kuti vangu vasati mhorese kana kutaura nesu munin'ina uya pano uyu mukuru ndiye akauya ndikati munin'ina zvamuda kuita zvekutengesa mastendi izvi hazvidi hazviite akatanga anditi muri kudei ndikati aiwa imboya pano titaurane sevana mumba mumwe chete ndokubva auya ndikati zvamuda kuita zvekutengesa mastendi izvi munin'ina hazvidi hazviite zvikanzi zvapera zvamamuda kutaura ndikati ye zvapera bvaenda zvapera zvamamuda kutaura zvakaitika here zvokutaura kwete saka vari kukunyepera sisi kwete sisi ndakabhukuti zvapera ndakakuedza kapa makwete ndokandishedza sindikana sisi haikone kunyepa sisi zvakatanga zvemaestendi izvi amai mbomire ndokubvunza esinati tikuda kudzokera isusu paunhu hwedu uyu ndiani wakona iyanzvadzi yangu iyanzvadzi yangu sei uchiti yanzvadzi yangu takaberekwa mudumbu rimwe chete ko kana nyaya dzese dzinenge dzichiitika idzi zviri kuitika izvi uri kumboona here kuti zviri kurevei kuna nzvadzi yacho aipakuti achikumbira panyaya vanenge pakati iwewe wati hanzvadzi yako unomutira sei hanzvadzi yako ndibaba wako andizvo pachivanhu ndino ndibaba wako ndovanokugadzirisira zvese ndovanokuita nemurume wako saka ivo zvese zviri kuitika izvi nezvaunokonzeresa ivovo zviri kurevei kunao ona charokonzeresa imari inonaka handiti wakanakirwa nemari musi wadedzwa namai vako ukanakirwa nayo asi waunofanira kunge uchitaurira uchipira zvese hauna kumutaurira hauna kumudza nechikonzero chei usina kumudza iwo hausiona here kuti uri kukireta dambudziko mumusha hanzvadzi yako iripo iwo uchimisa musoro uchiti unozvigona nhasi unoreva dambudziko rakudzokera kuna uyu chinorwadza mamukanya akonzeresa amai kuti vavenge Godfrey ese zvamai vakunopika Godfrey kumupa mhosva yaasina nemashoko wakapakapa iyi nokuti sisi vako ava havangambotaura zvokuti ndakakudeedza wovarambira panokuvengerei pakatanga nyaya yekutengesa stendi iyi takati tori tese nasisi vakatobvuma vakati vasikana tengesai tatinawo sisi mukoma faraya vakashedzwa naamai vakaudzwa mukoma toni vakaudzwa baba abhata baba vedu bamunyin'ina wababa akaudzwa vese vakataiwa hapana chakaipa sisi ava vakazotanga kushandisa mafoni kuzotangana nabhudha havachatangika havachatotangika zvachose vangatomuchiki inzwa saka iwe unotenderera kuti iwe nasisi wako ava manga muripo ndimi makatengesa aiwa ina handina kutengesa stendi ndaamai asi iwe utaura kuti farai yakadedzwa iwe wanga uripo sisi wako wanga waripo sisi wanga wari handiti mese makanga muripo vese vakaudzwa naamai kunzi ndakutengesa chi nzvimbo yangu tese takaudzwa tese takaudzwa hapana asina kuudzwa kusara kwabhuti ndo vasina kuudzwa chete ndo vasina kuudzwa chete asi mamanzwa amai vachipopotera Godfrey apa mama achikudii nazvemi aiwa zvekupokoterana naGodfrey wavo ka vane kodzero yekupokoterana naGodfrey wavo vachonika haona amai havamhoresa saka havangamboregedza kupopota nekuti hamhoresa amai kubva pakavabva kudrc nguva yese yakatora 2 years ari kudrc
paakarwara amai ndakamufonera ndichiti mukadzi wakwati Kerwani nekurapisa amai. Ndikabvunza kuna Bhutava ndikati nhai Bhuti, mukadzi wenyu ari kundipindura inini kuti Kerwani nekurapisa amai zvinomborevei? Zvikanzi yeye hamudi mukadzi wangu yechichi abva takakupenga uyu. Haatangike mukomana munoona abvirapo. Haatangike. Haatangike mukomana. Saka zvadaro sisava ndo vanokonektana nehanzvadzi vachitaura pamafoni vachidi zvese zvinoitika pamba zvese vanenge vachitaura. Saka mambo kuri kuona nyaya iri baba. Vasikana vakavengana vakatadza kuira nemuroora. Vandadza kuira nemuroora uyu ndokutora amwene. Agara neamwene ndokunovafita mainformation. Ndokuti ngatitengeserei. Ndobva vatengesa minda. Munotoziva matransaction ese akaitika. Kuramba zvako. Chokwadi checho checho munoziva. Especially iwe. Kwete mambo. Nokuti hapana mungataura henyu kuti sisi vakanga varipoka mauda kungovazora-zora. Asi pachokwadi sisi imi mitaura yechokwadi. Makaudzwa here naamai kuti taakutengesa. Kwete. Kose pavana vese uri wega wakatendera 17 years amai takagara nawo pawakazotorwa wakagara gori reso ndopawakauya izvo tine gate 1 vakada kumbovhara pagedhi nemahuni vakada kumbovhara pagedhi nematombo vatobva uku kwavakaita gore riri vari ndopakabva kutanga kuti kudi kutengesa vatagore vari kwanyamandi patakagara tese apa vasati vatorwa kuenda uku hatina kana kumboita dambudziko kungoti bhuti vakuru vabuda dai vanga vari mubhuti vakuru vatopupura mosva ingoripo cheteka yokuti rekuti amai vakambotorwa vakagara panyamandi vairapiswa kupusa kwamakaita vasikana mupanhu wani vamakapusa pamusiri kuona ndepekuti zviri kuitika panapa zviri kuudza varume venyu kuti kudii. Ndopanhu pamuri kupusa ipapapo kuti varume venyu vari kuudzwa kuti kudii nezviri kuitika panapa. Kana masvika kumba zvine effect yei pamagariro enyu mumba? Kana murume wanyangu unotadza kutanga kubata zvakanaka isota akudimbura kuna boboeniso mungatakura nemurume wenyu motanga kutuka hanzvadzi muchichoropodza hanzvadzi muchiudza murume. Hatina zona ndakambotuka. Vabvunze kuti ndakambovatuka. Ndati varume venyu varipo panapa zviri kuitika vanhu zviri kuvadzidzisa chii? Ende ukama hwenyu imimi mumba menyu huchazomira sei? Kana zvanetsa kumba kwenyu muchatizira kupi imimi? Kwamuchanopira shoko renyu imimi? Aiwa mambo matongera maita akanakisa. Kwai hapachavakwa namambo. Kwamakatengesera nyange dai musirimi asi vachauya vachikushungurudza. Izvozvo muchapedzerana navo ndimi. Hatisi kuda kunzwa kunzi vaenda kunonetsana nemuchemberi. Ngavasiyane naambuya. Ambuya havana mhosva. Kana vanhu venyu vadzoka pedzeranai navanhu vimeka. Musapinza amai mukati. Amai vasiyei havana chitadzo. Nokuti chembere iya haingagone kuverenga $800 yozwa kuti $800 mari yakanaka. Ipapo musaireverei nhingo. Manyatsirizwa mukwasha achiti vakauya kumba kwangu kumurwa kwenyu handiti akati achitsura inini akati mukwasha kudze vakadzi venyu vaite hunhu vasauye kupi zvanga zvabva papi kuti vagosungwa kuuya kumba kwenyu mimi mukwasha ataura ndii Mukwasha ataura murume wenyu ataura kuti avakauya kumba kwenyu. inyaya yekuti kuti avazouya kumba kana inge iri nhau yekuti akambofonerwa nenyau yekuti Kero nekurapisa amai venyu ndobaita anitsure mukadzi wenyu. Imasikana vaviri isi nyaya yatakudedzera ika inyaya yemari dzedare dzabhadharwa. Dzabhadharwa nani mari dzenyu? Yabva kupi mari yamabhadhara dare. Ndabhadhara ndege. Kuyo? Mati kudi panyaya yemari dzedare dzabhadharwa? Ndati ndoda mari dzangu dzandabhadhara. Kubva kunani? Kwasha vairi naJuliet Kashamba. $60. Chokwadi. Muri kuzvinzwa? Kuzvinzwa. Sati zvavanopiwa rini mari yavo?
Zvandiri nyama. Inotutsva. Zvandiri. Ndoda kuziva kuti Esnat akarasa grocery rangu randakatenga kana mukanda kumukomo wangu waiti munin'ina waamai. Ndopa akatanga kundivharira kuti ndisaite link naamai kuti amai vachiramba grocery. Ndakapa grocery plus 50 US. 50 US ndoyaka nomangariswa kwamurapi. Esnat ndiye engineer wacho. Hanzvadzi yangu anotaura zvinhu zvaasinganyatsonzwisisa paupenyu hwake. Asi vana ivava vairava ndakavachengeta chakamire baba vavo. Tadi uchingotaura nyaya yemari yabhadharwa dare. Mambo vanongedzera muzukuru avati azokuyananisai. Handiti semhuri ndikuona sekuti ndo basa raachazoita ripi iroro rekuyanisa. Isu chatora sedarika kukuonai mese muchikuitirana murifara sevana vamunhu mumwe chete. Hatiri kuona muchikakawadza nondaso. So mambo vanongedzera muzukuru avati azokuyananisai sekuru. Titonga kushuvira kuti musi uwoyo izoremekedza zvotaura nasekuru. Aiwa zvotaura nasekuru nemwoyo unoda kubatana nerudo. Zvinoshanda vaviri mukarega kuchinja unhu wenyuka. Dzimba dzenyu hadziende kurenda. Muchapfekeswa mabhegi machembera musina kukuenda. Imimi tikukuyambira izvo tikukudza izvo. Chinjai unhu wenyu. Varume venyu muri kuvadzidzisa zvisina kunaka. Ende achadzingwa mumba ndimi. Kwokutizira kwacho muchapishayo. Handizivi kana uchiudza hanzvadzi yako kuti ina huna kundichengeta unenge uchiti rudii. Zvinoita kunge zvinovhairisa. But kuna mangwana. Mukaramba mukarega kuchinja unhu wenyu, mangwana ari kukuzvimbirai. Ndipindurai nyaya yemari yabhuya taurwa kuti muri kudzorera rendi mari yake. Yeunhu wenyu kana musingatsuurike hai nerimwe zuva inotumbuka chete. Kana yatumbuka muchadzoka muchimhanya. Kana madzoka panapa muchimhanya ndokutandarisai. Ndipindurai zvemari yataurwa. Kupi? Inouya pano. Ndoida pano ndini. Kupera kwemwedzi kupera kwaSeptember uno. Pasaka 2 weeks kuti mwedzi upere. Akuda mari yokuswa 30 September. Ndikuda mari yofana pamusuwa 30 September. Inouya pano padare uye ndinomba. Hamuziri munomba. Nyora mafiga acho pasi. Tuyachakupa mari yakati. Tuyachakupa mari yakati. Mukuru ndani wokudira. Ndingero. Inini baba. Woyundiwe. Kasi bvunza zvandataura munyore pasi. Esnat mukuru ndiani? Amene ari kutanga ndiani nyaya kuti taura zuva ratiri kubhadhara mari. Ndabhadhara murume waEsnat nemurume waJuliet naJuliet. Vanozvidaitira. Ndabhadhara. Esnat. Iwo une dambudziko. Mimi murume wenyu ndiwo muti anozvidairira. Une dambudziko iwo. Kana uchinzi murume anozvidairira kureva kuti kana kumbaiko kwamabasa. Hatina kwatiri kuenda. Kana vana vacho chaivo mahomboka egega. Chekungopindura inouya kuzuva 30 wemambo. Nezera rako iroro rinoita mukanwa makashata kudaro. Ugova amai vemba ipi yaunoumba. Ndosara vanhu ava muende kuna hanzvadzi dzenyu nevanhu ava. Buritsai amai mukari. Avo vakabvuma kuti ngavakauya nevanhu vacho kuno kuti isusu togona togara navanhu toona kuti tavaita pasina amai toisa amai kurutivi. Avakukwekweretsa amai chete. Chero vakavakwekweredza asi mambo vati hapasi kuvakwa godfrey azvipo judgment yaitwa namambo aizozomudzudza sabhuku murove izvozvo zviudze sifasi izvozvo zvandotaura izvozvo
Aitai masara muzamufunga pamwe kuti azokutamba ndakudzai kuti ichatumbuka. Kana muchifungidzira kuti kwamamba akuendeswe munhu kuchiyero. Nyorosai mazita achaunza mari pano apedza kunyorwa ese. Juliet isina. Vari imari dzavari kuudza. Taura madzimai tuwa. Iye ndiye anoudza murume wake wacho. Inosenda kunza 200 USD. Musi wa 30 ina account office musikona aidana. Tawirirana. Esina kana tutaura ndokumbira kuti uende kumba kuya njodzi yako unogara pasina njodzi yako kubva nhasi mutaurirane muwirirane muvake chinhu chimwe chete tangotioni kokuyambira pachiri padhuze. Ende chavafana kuziva ndechekuti baba ndiapa mumusha imomo ndemagodfrey iwe wakarogwa hamusi mako musha utonge mumusha makashambuka ava ndo wakashambuka chero ngafurira amai mukashenisa basi vafurire vamuvenge kuti akati munhu pedzawo kuteerera nochitaurira amai haisi amai yako ndeiva amai anokusindira mabasa asi zvinenge zvakanaka asi mangwana vanokupinda. atisimuke zvedu asimusena ati maita basa